ndobva vati ndobva vavhara ndobva wakiyado ndobva vati ungu ndobva ndoku ndakasvika kukapfeka ngu kapfeka shoti neimwe yevhesi so ndobvabvisa shoti bva ndisandudzira pamubhedha pavo ndaitoyanika mapindu vati ambe ko ndokumbiro chi mupinde munditarisiro chi usandaiti kuti munhu adoti ndifunge kuti mumwe mbingadzo varimo ndatopinda kupinda kwandaita voita zvokundidhonza namira pato roko ndakapindaka voita handikutopinda kuna hamuna mukadzi wavo voti kuti zvikundiita kuti haka ndoroda iso bva ndapinda handiti bva ndii pamubhedha achisu vati ndichingopindwa dabva vati bwabwa dho ndobva vakiya dho munhu vaisa makii pamusoro peudrop ndikati ko indawa ndikotataura chokwadi irimo kusaidi uku irimo jubi kusaidi uku handi kuneka pasijika ruko irimo handi ndakamupinda pepe musoro kwandorova irimo kusaidi uku vaisa makii pamusoro peudrop handi irimo mukeudrop nechitaurachitaurachinzwa anditi amana vota ngoona hasha handina hasha ndakudza that's the only way to survive this thing ndobva andinhingirike ndobva andisandudzira pambedha ndobva anga akapfeka short ndobva andi uyu ndobva andivandivisa ndanakapfeka ndanakapfeka musoro ndakapfeka dress rangu reke black kane black nered kake kane black newhite kana kaitika kuidentity nechi nemapams nekajaketi kana kandakapfeka ndoda kuti enda kubasa ndobva andisandudzira ndobvakochii kundisandudza pepe ndobva andibata maoko angu zvine simba ndaiso ndabva ndashayichi simba ndobva ati daiso pepe ndobva tondisvira why we did not report the rape aiwa ndati why did you not report the rape koudai wakazoita nhomo ndezvarini izvozvo zvarini vana mwedzi 23 muna nezvezvo handi ndakati ndakatanga kuvaviwa muna april zvakaitika izvozvozvo ndaida kuudza but ndaityiwa kuti nebio why did you not report the case of rape kuti wati murumana anozi babani kwavo aiwa wati vanzani vanogara pam iwe ava wani vanogara umu next umu my dear babadi ye murume iyoyo I think ndokwandakawana zvinhu izvi ndaitya kuti ndikakudza ndomira ndozvandokuti olright makararana kangani olright kangori kawani chete musi woyo no condom no what apa pasina condom I don't think kuti akatomboita condom bcause akaita zvakundisusha zvokuita kuti ndisandudzira pambeda pakiya ndobva toma kivhaza kati kwangoche ndikatomugeda kuti bva andibata zvine simba akatotora pilo akandisa kumeso kwanguko akandisa kuzvandikuti like wakazoenda kubasa nguwai ndakaenda kubasa ndakatoenda zvose zvekumangwai zvekumatini musi wamailibo tokuti kuimindawo manonokusvika nasi ndasati mailibo tangasat mailibo tokutingiz ndakaenda kusaluni ngasa ndakaenda kusaluni kusakokukristindawo manonoka kuya kusa ndakambofunga kuti ndiende kubasa ndoita seko ndakaenda rodhesi ndichichema kuti nditaure kuna mai uyu kuti ndikudze ndoita sei ndoita sei ndikati ndoita sei ndikati maybe vamwe usaka avachambotauri inina avachambotauri inini ndakandakamboti usaka kuti ndiudze mukadzi wavo ndikati nhai mwari ngu ndakavana kuzoti ane nhumbu ndikati nhai mwari ndinoti kundikaurayisa ngukudzi wemunhu anzi ane nhumbu usa zvakaita kuti ndakaita kushaya zvokuita sickness ndopauti kwakaiwana kangani kamukarara mese ndozvandobvunza kangani kamukarara mese hatisinacho ndikutobvunza kangani ndotaura chokwadi hamusombourova kangani kamukarara mese ndozvakuti orit takavadedza orit takavadedza takavamisa apo vakazodinaya kuti handina kudandani futi mumwe wakarara naye christinepapi nepa handiti ndati musa uyo nepamwe pachona pandakazungoti wangu vandatongoenda ikoko kutiditi vandangoenda vataratesa but musi wekutanga ka akandirepa zvekuti hanzichi takanzakazoenda ka ndogona kumurambira pakoti akandirepa kuvike kutanga akandirepa mhini kana ane mushongo wekuti ni ndizoti woda kuda akandirepa jobi saka christina pawakezvoendawo pasi wanguva nenzara wanga nechi something like that handisina nzara ngozoti handisizoti anechiristina ko kumusha orit tanzwa yemurume uyu apana kumusha zvandakaita ndokwandakawana this sickness kumurume uyu ndokwandakawana this sickness bcause madays andakangopedza kuranaka ndopa ndakabva ndakakunzwa imean usa ndakangopedza madays maweeks mangani kanzwa kuti zvasikongo ndamufunga pamwe kuregedza kugeza nechifom bath icho ndikati kandisiyane nacho mina christina ndati ndio wakaranana kangani asisina hasha handisisina hasha ndozvandobvunza makaranana kangani ndikubvunza makararana kangani ndani futi mumwe handina hasha watorarama so watopona taura tinzwa handina hasha ndozvandikudza kuti makararana kangani ndikuzoti katuma
apana munhu ndakazorana naye futi kubva kumusha kumusha wakara tarira ataura kuti chiitani kumusha apana munhu ndakarara naye kumusha apana pandakaenda kumusha ndaka ngirini anzana pandakaenda kumusha ndiri kwagogo vangu akusondorwa hansi kubokuda kurowa ndoda ndikuda chokwadi chete Kristina that the only way to survive andisi kumbobva kana usina kutaura ndo andikuta last time ndakakusiya ukatoda kutaura chokwadi ukazorega kutaura andisi kuda kukiya don ndikuda dati taura ukada kuzodanda kuzita hasha ngozi ndakupa time yekunzwa yekuda kunzwa chokwadi nekukusiya kuti urarame taura tinhu vanda bababa andite usina hasha zvo taura tinhu pasmash mana fisa kubvuta anzi sina hasha Kristina ndikukudza ukada kuda ramba rombo chindibvunza bvunza ndati taura so like this vakanakawo andi soda kuzwa mutemo newe alright vanai ndo musha ndi ndikaenda kumusha asi but this sickness ngandikudza ndikaona kune murume uyu because my tira kandi taka maybe aida kutondizadzawo ndati taura kumusha wakarara nani ndaenda kumusha kanorana uyu na ne mukomana so komana upanza mukadzi murume womunhu ite murume womunhu ndowatari andinombomwe tani kudzota nambo ndira alright anonzani mukomana wakarana ngirini yeveri uza anzani ko anzani Ephraim kumusha kwamutoko kana kuti mutano mutown kwamunotwa mutoko Ephraim zvaririni musa ndakaenda nditi mangwana achona vatu ya padini pedu vatu yachi kumbokwa koko it means my communicator nekunoko ehe chichakazoitika muzorara ndakamuona uzaka akatunguya pa anti ngokwangwa ne talk shop ndobva ndamuona ndobva uya pa uyi pedu ndivati ah wo hesi kuya kwerinda kukuro daiso ndakanda zvishoma kwanza ndati taura nyaya kwete kuti makadarara naye pandarara makadarara naye kuti pakuti kungosangana nhasi mafa matorara naye misa taura kuti ndatoda kukuwa ndoda kunzwa pandarara naye pandarara naye pati pakurara wandakaita naye ndakona chinhu chakeka chikaita like kumberu ukuko kwakune like tu like tu pundu kunofunza kuti iwe koichi chichi zvikanza iwe mani zvinhu zvinongoitika panhengo yemurume vatorana nei warana nai kangani kawani warana nai kutown eh but musuka ndakaudza kugwangu tichi ndikuenda kunhengerikeni ndikuenda kuna tita ndikuenda kunoona vana vatita ngubudiro tu ana Clemens vandaenda kokuva ndanoona ukaenda masikati wakanorara ikoko wakadzoka ndakanorara ikoko asondro hansoda kumbokurowa Kristina asoda mburwa ndoda chokwadi chete vandaenda nditi koko kuzwa vandaenda koko vandarara naye saka ndarara naye vatara vandaromba kwao vandarara naye after that ndakuzoti chinhu chakeka anochipiwa musha ehe vandarara naye usiku wese pandakaenda kumusha hapana munhu ndakarara naye ndadzoka kunoko pandarara nauyu ndosa ndiri kumusha ka andinombonzwa kunzwa zvekuwayiwa nomaybe zvazvirumbodi ndadzoka kunoko vandazoitika uvye kumurume uyu uko yauyemurume uyu after they ndopanda kuzotsangunzwa chinhu changu kuti sei kuvava Kristina apapo uri kutaura kuchokwadi but the problem uri kuhida someone munhu wandiri kuziva chaiye andine proof naika ndowa uri kutohida iye ndowa ndiri kuda ndiyani wawakarara naye kwamutoko ndiyani wawakarara naye kwamutoko uri kumujamba ko ehe vamwe vavaripo ava vanogona varipo but pane wauri kujamba kwamutoko ndiudze ndiyani handizombokurowa ndo the life if you want murume watarowacho saka munomi handika mune muchicommunicate message handicommunicate naye it's only on that time pakaenda oright not wanga usati warorwa day pakabva andikanga wabva enda kumba kwedu kunoonekera vawazoenda kwamutoko ndo pamakazorana namesa anditi mukadzi wake hana kuconfront pakuzokudhuma kwaakaita what the problem for that kudhuma kwakaitaka it was ndasati ndatomboroorwa ipapo Kristina musikana kudhuma kwakandiita hatoti nditaure chokwadi ndozoitika waitaura chokwadi ndakarara naye kangani ka 2 katu waita sei maiskati manheru maenda waitisa kumba waita sei zvakaitika ndakamusomo mongo wangaenda kungiri unipanguva yekutaura ndikutaura thank you
Mamangu wangu aenda kuchi kuno kuno unona me unona gogo wangu ati gogo wangu mizi unona gogo wangu pala un menin menin voenda kuli kuma ikun uzukichiko buma uli jelesi dati taura nyazi enda pani nyaya ukadazo daro wakuli pa hashaman right vanaenda kuna menin voenda huko vana sara simbashi vana simbashi ndo unichera mvura kuchi uzuku unichera mvura ndo zoso simbashi anungodzoka vauya vauya munzo pobira pana vanhu pandai vauya vauya mumapepo pana pinza mu kwata kondepi mushe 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 anti pepe wakati munhu kana musina kuramba na chichimuka zodzokirana kumadzokera kumusha munombeita kana ngirikini mbijana bosita je anadzokera kumusha anditi panda muona vatouya kuje kumba vauya kwanda anditi panda muona pani ngirikini vati vanapinza mbanedo anti wana dotera ipanze anapinza mbanedo vatita 6 days vapinza ndakida sina kondo vapinza vaita sei vaenda kunzwa ndikunzwa taura usina hasha anzina hasha taura kuti kwasho kwati anti sina hasha Christina Andisi kuruwa, taura du. Taura chukwadi. Ukana wanti nyebera, zesu wanti nyebera. Kuna mbo nyebe, nchora chukwadi, nchora chukwadi majapu. Nchora chukwadi, chukwadi, chukwadi chima chukwadi. Nduvani kilikena. Nduva ita sayi? Nduva enda. Nduva mpinda. Abongo wapa kukedu kumba kwedu. Nda natuva kumba kwenye, nda tuva unuone kira, nda tuva kwa, nda tuva kuni kilikini. Unzu kuchi? Unzu kuchi? Unzu kuchi? Nda tuva kwa, nda ita kumba kwedu. Madizi wae. Vandaenda vanda vantu vanzova tsanakura vanda vauya pamene vapinda mamene kechituka chona takada sinachi tsina protection kechituka chona vauya akaya kumba futi ndikana mba kwake ndikana mba kwake mukadzoka ngasipo musocho angaenda kumusha kwao angati mukadzo wachi akasochinzi mukadzo wake eh ba aye angaenda kumba Christina angaenda mba kwao vanena mba kwake vanditi uya kuno hamana uda kutenderera inasoda kumira mukadzo wake vaenda kumba anga ndikodzo kenge asipo vanaenda pamake vatenda 6 days maskati manero kana kuti iva musoenda katiza kumba ndakatiza kumba maskati iva ari manero ndakandi iva ari na maini ndarana na maini sibara sera ndiyo watiza maini ndakandera na maini ndakakuta maini ndakandi ngona na maini ndidongono ngodzoka ndakandi temse kudzoka ndidongodza kudokwana ndizadza kudokwana vatati maini vanoku na maini kunza mudumbu ndoda ende kutenderera vanati vana mani ndikuperekedzeri ngata anoregedza zvako kanzi shuwa shuwa usikudya ngata ndisumbotya ndikedza zvako vanati vanotora torch vanaenda vanadai so vanaenda kuseri kwemba vandaenda vana mani yanga ati anondimirira chi pandinochika pozumba kuti kune makuwa pano pane makuwa bicha vanaenda vana ndinosha makuwa zvingaiti unochi unochi kuti zvikuda kutondoresa anzi ndikuteerera Christina uri kutenderera ukanonuka kutenderera kwauri kuita utokonzesa hasha dzako get to the point vandaenda ndivandaenda kwe kwaangari ndivandaenda kangani makarana na kangani kangani ndamira ndamira kudara ndamira ndamira ndivandaenda kumba kwake manero vataita 6 days vatirara iko vakadzoka nguva ndakangoita zve 30 minutes kuzi ndaizoti tenzi kudzoka ndidongodzadza kudoka kwana kuzi ndaizoti kuti ndichiduma na ndidong pa dova chivunzo ubva kupi ezvita chichi imwe nyaya from there takangorara tisika 3 chats ka 3 Kechi 3 mu town mu mwa shoku town kangorika 1 ikako kangorika 1 ka 1 tikaenda mba kwati kaenda che tikaenda mba kwati uno vanisa uno taura nawo anditi andika namba dzake pa phone kusaka kungosangana same time iyo unovho mangorarana wati wati why ndichozi kuti che anzo ndakangorara nae ka 1 and this man ndadaenda mapurisa jobe kupota mapurisa akandirepa akuti I see now you part on my time ungataura kuti akarepa why did you not tell me why did you not usacheme abana andisitombona kana musodzi wako kuchema time yawe fana kuchema waifana kutaura chi chinombona dzitika mauri ina kuti kusakwanisa also good audge why unongo chida so many times variety yeah kuda so many variety ko why you waste my time kuti ndikurore uchiziva kuti ndozvaunoda I was praying to God kuti